Your Excellency, the meetings that we have been having with the traditional leadership, that is the chiefs, headmen, and village heads, we got an assurance that when we go for the elections, come July or August, you say you're the only one who knows the date, whichever date you are going to give us. In the valley, we've got a saying which goes this way. Zio diba la matole. That's zicha dibane ne muru. Sabu gwanonga atari rachiwana kuti vari kupinda here vake. Vapedza kuvhota vake achazovhota pakupedzisira. Mumodaro saizvozvo, because we want to take stock and to want to know as to whether what we've imparted to one another is being adhered to. So be rest assured that we are going to have a clean sweep in this part of the country, Mashonaland West. Izvi zvinongova pachena kuti varume ava vari kuhla election. Izvi zvinongova pachena kuti varume ava vawini election iri free, iri fair, iri credible. Izvi zvinongova pachena kuti varume ava havasi kuzoda kuti muZimbabwe muitwe election yavachadliwa navachamisa. Zviri free, zviri fair, zviri credible. Izvi zvinoratidza kuti varume ava vari kuhla. Kana uchida kuona kuhla kwomunhu, tarisawo nemafambiro anenge achiita. Anongofamba akabata svimbo, anofamba achingocheuka, anofamba achiita kangu achati kwatara, kukaumira. Izvozvi ndo zvinofanira kuratidza vana veZimbabwe kuti gore rino Handei tinovhota nowandu hwedu, toinda tunovhotera pashanduko. Izvozvi ndo zvinofanira kuratidza vana veZimbabwe kuti varume kana tikasanovhota, varume ava vanogona kutitira humwe utsinye hwatisati takamboona pa next 5 years dzatiri kuuya idzi. Tarisai muone zvavakaita patemu ravo rokutanga. Vakavondonga. Tovarega here vachipinda kwerimwe temu. Izvi zvodai imi vana veZimbabwe izvi. Mutemo uri pachena, mutemo unotaura iwo uchiti president vanofanira kumeka sure kuti ndivo vaita kuti mutemo utevedzegwe nemo. Asi traditional chiefs vari kumashandisa kumaita zvidzoi zvavo zvavanoshandisa pakuwina ma-elections avo. Vati gwendo guno vanhu vakaramba kubuda pama-primary elections. Vakati sabhuku shamwari rova pasi hatidi zvisina basi. Ndosaka muchiona pama-primary elections apa pakaita batai. Ndosaka muchiona kune jecheche jema wachema kubato reZANU-PF. Chikonzero ndechekuti vanhu havachadi, vanhu vaneta. Paripo paunosvika pakukundikana somunhu. Vanhu veZimbabwe ndiro gore rokuti tibatane. Tirege kutarisa zvimwe zvose, tirege kugwisana isu pachedu, tirege kupomerana isu pachedu, asi tinde titarisa nedambudziko ratinaro rekuti tibvise hurumende yatinayo iri kudzvanyira vanhu. Hapana chatinowana pakuramba tine hurumende yatina yeZANU-PF. Ndosaka ndiri kuti isu sevana veZimbabwe tisu tine responsibility yekuenda paballot, toenda tunovhota. Tinoziva vachauraya, tinoziva vachaponda, tinoziva vacharova, tinoziva vachasunga, tinoziva vachavharira vazhinji vedu. Asi ngativei nokubatana nemeseji imwe chete yokuti shanduko muZimbabwe. Ngativhoterei vaadvocate Nelson Chamisa. Ngatiregei kuita moyo miviri kana mitatu, ngatiregei kuita chiramwa, hei wazondidai, indazokona kupinda, dai nderini ndadai. Izvozvo ndo zvinotikonesa kuva neZimbabwe itsva, Zimbabwe yakasununguka, Zimbabwe ichabetsera munhu wose, Zimbabwe inoshamwari. Chikonzero chechiramwa, chikonzero chekuti dai ndavaini, ndingoveni. Kana ukasava iwe nyika haifambi. Iyeni pandirini, kana ndikasaitwa mutungamiri, nyika haifambi here. Inofamba. Ngatirejetsei kuvhota tivhotera vachamisa.